And then I have another one said, Siyabonga Baba, continue to keep the history of the Ndebele land. To me, Gukura Hundi is still alive. Yo, yeah. Is still alive as long as someone says, Muchaita say, arrogant, Good. and arrogant. So much need to be said and done to fix this. So, as much as we can say, 1987, you joined SANU PF and everything was done, was settled. But people, to be honest, okay, let's not talk about people. The spirits of those people who passed away by that time, they are not settled, to be honest with Amen. you. They are not. We can Amen. lie, we can pray, we can do whatever, but their spirits are not yet settled. So this is what she's saying. Gukura Wundi is still alive, and people, Yes. we are just being arrogant and we are ignoring each and everything that has happened. So I don't know what needs to be done. I don't know, maybe we need to approach the leaders, to talk to the leaders, the traditional leaders, the chiefs. So I don't know, maybe you are the elders, you can help us. They like give us a direction, point us to the right direction, like maybe we can go this way. We can at least, let's not worry about the people that they are alive. Ngatimbo wasiyai awo vapenyu, but the ones vakafa vakavigwa vari 10,000 muguva 1, vakaorera musango, vakafira musango vasingambozivikanwi kunzi vari kupi, mweya yavo, at least let's do something izorore, and then we start moving forward as a country. That's why you see we try a lot of things tichida kuti zvinhu zviende kumberi, zvinoramba zvakamira, zvinoramba zvakasunga, simply because of this issue. And thank you Sylvia Nyaguti for this comment kuti hazvina zvinofanira kugadziriswa, we need to fix this. Mhm. I don't know if you Very. can point us on the right direction. Thank you so much. Thank you very much, even to the writer of that comment. I thank you very, very much. And I can see kuti vana makusunura makutanga kuona. It is very true kuti tiri kutaura nevapenyu. Very true kuti takaenda mu87 kuunit tichizvitonhodza isu moya yedu, but tikangana vakafa nguva yekukura. That is very true. It's a painful truth, but it is true. Ndobvumirana newe. What do we do? Zvese zviri kuitwa zvinze Mnangagwa mhanya enda uko yana unotaura nenyaya yemanhingiri yeGukura Hundi yemazishe ekuita sei, it's all smoke in the screen. Hapana zvazvinobetsera. Regai varidzi vevana. Tine vana nhasi maZimbabweans mese makateerera nguva iyi. Vane ma30, 40 years, haana birth certificate, haana chitupa. Ko mwana wake ane chii? Tikapinda ipapo ndonzwa mwoyo wangu chirwadza. When I was in Zimbabwe, I've been fought tiri kucholocho. Those who were there, musoko waiva na Chip Matupula, nauyu wekuzobva uyu akari registrar tobaiwa mudhedhe. I fought with him dead. Nenyaya yekupa vanhu zvitupa. There is a section inonyorwa payapa kana uchinotora birth certificate, ukati uchinotora death certificate kuti akaurayiwa nei. Why they are afraid kuti ukataura takaurayiwa neGukura Hundi is genocide. It's a confirmation of genocide. Saka ndonyepa here kuti baba vangu vakawira mudhibha. Ndonyepa here kuti baba vangu vakadyiwa neshumba.
Kana vakawira mudhibha vanoti uya nepolice report. Kana vakadyiwa neshumba uya nepolice report. Zvinondoita sei? Ndonyepa kuti vakaendepi. I fought with him dead before he left the country. Vanotarisa I think you know about those stories. So ZANU-PF iri kuramba kutaura nyaya yeGukurahundi because they are afraid that it will be internationally declared a genocide. Once it is genocide, Mnangagwa and Chiwenga and the rest, they will be tried. So avafi vakada kuti taurwe. Iyo machief acho yo. I was listening in one of the episodes paitaura mwana wa Sidney Malunga. May his soul rest in peace. Sidney Malunga tataka detailwa tese nguva yeGukurahundi. He raised these fundamental issues. But vakanotengera maziche mota. To silence them. To silence them. Nanhasi hakuna chinofamba nenyaya yeGukurahundi. Yeah, that's true. But imimi vana muchiri kukura, rambai makashinga. Isu mazuva edu asara mashoma. Muchasara muchigadzirisa nyaya ichi yeGukurahundi haiperi yakadaro. Haisi Gukurahundi chete. Tine mapfupa ari musango. Kana nemabera haachanhonga angotarisa. Vana veZimbabwe vakafira muhondo. Tine mweya iri murwidzi murazambezi. Vana veZimbabwe vakafira vachiyambuka kuti vazorwira nyika ino. Zambezi haisi rwidzi rwakareruka. Mumbotorai maholiday yenyu mumboenda kunana Zambezi munotarisa kuti vana baba vainzi vari kukrosa vaikrosa nepapi, muzvionere nemaziso enyu. Because hataigona kukrosa kuKaribha, hataigona kukrosa pakanyorova nekuti ndipo vaigarira. Vachiripo vaikrosa Zambezi, indai munovabvunza. Kuti tinatse nyaya iyi haingatungamirirwe nemazishe akaapointwa nehurumende. Vanhu vakafa vava havafari, havasi kuda. Ngavarege mazishe aende kuvanhu. Vanoudzwa nevanhu, vogara pasi, munhu wosimuka, ndiripo inini ndoti imi baba president makauya kuGoromonze mukanditi kuGoromonze mukanditi iwe une mhanza nekuti uri pano. Ndatumira madhiramu akakwana eDTT kunotsvaira mapete. Maireve chii?